Iwo musha we makomedi. Uyawo. Uchinge wasu wak smila. Uyawo. Pano pane fu bagage. Uyawo. Ekuti ungogara uchifairwa. Uyawo. Dino kupase. Ndimba. Ah, netsai zviri sei boy? Ndiere nedimba kokuchinja. Kokuedzera kunaka neiwe. Ah, netsai chinzwa manje zvakutaura manje, ye? Ngoti sevanhu vakapesera kuonana kutaura ka. Obviously munhu anotochinja ka plus ndikutona iwe watochinja ende kukura wena. Plus ka skin akakaka. Ah, akari kureporta kuti hawa kudya mari dzako manje. Ah, chinzwa unzwe chimbomira nezvangu timbotaura nezvako. Ende wachinja wakuchinyatso yemurika pane zvavanga uri. Asi timbotaura chokwadika. Wakangondirwadzisawo zvako kangondiramba zvisinganzwisisike nezvese zvandaikuitira amai vako chaivo ndaivatengera matenesi kuwacha kuita sei ukangoerekana wangondiramba wakandirwadzisa sokunyatsoziva kuti ndaikuda asi zvisina yazvo ndakuona ndafara zvisingaite zvanetsa yavakomana wakutaura zvinhu zvakare kare zvinhu zvekuchikoro zvinhu zvandatokanganwa paipai kuti zvava zviri zverudo here tachiri vana kapaya tatisati takunyatsoziya izvezvo hangu ndakazoita mufoni ndatone mukadzi wangu aminoti iwewe wakazororwa herewe zvekurorwa ndakarorwa uyuyu ndiye murume wangu ko baba makasimba here mushe uri sei isu tiri vatano kana mboziyava kuti ndimi baba izvezvi tangochomoka kati angotaura dzekuchikoro kudharoko asi ha ndezverudo hazvo asi zvakapfuura kudhara ha dzatongano idzo ukati zvine basa here nedimba babi ukona uya rapo ndiye mukomana wangu uya wandakakudza uya kuti ndiye wandaidisisa nemwoyo wangu uye zvekare ndiye akandibvisa wamandara wangu ndiye wacho nakamirapo nabo zvakaoma nedimba saka pari kuenda upi zvakwapa apa handikutosvika hangu patini pane izvi anachimboita zvangu iri asi rinorira bara apa ndakutodzika ndakadai so ndakutomhanyira kumba saka zvakanaka ka noti ndo rodhi yatiri kuenda nayo saka chingopinda zvako mukatibata nokusiya kumba kwenyu maita basa ndafara wena ndozvakanakira kusangana nevanhu vekuziya takubatsirikana takutofamba nyore naiwe timba ungabva watoura uchiti maita basa ungo uri kutaura namugogo wako ita kuti waita basa uko toti kamaita basa kandiwa mukadzi wemumbe here dzimba pinda mumoto uko nai kumuredi muri kuenda kupi musabate dhori ranga kuti muri kubata dhori pahozi yeumba kwenyu inini here baba saausingati kutaura nani sori zvenyu baba handina kuziva kuti pamwe ndakutokutadzira ndanzwa kamukadzi wenyu achitaura kuti ada kundibatsira ka munondisiya zvangu kumberi uko kwandi kuenda saka ndafunga kuti pamwe mukubvumirana muri pamwe chete wangu idzo ndo dzinonzi ngano dzangu uri kutaura iwe nemukadzi wangu nhorondo dzakare dzizautataka andakana basa nazvo this is my car unzwa maivo vataka makumbira inini kwete kukumbirana muri toiko nai bebi ko uri kudirei kundinyadzisa pamberi peshamwari yangu ndozvazvinoitwa here zvine basa rei handi ndakuudza kuti ndezvakudharadhara here patakadanana kumuda ndaimuda zvisingatomboiti but asisina basa kanti ndaanewe here besides wangabva utaura kuti am the owner of this car udo kutomuzivisa kuti mota ndeyako chete handi ndiyedu tiri to inoi jamani pindai maita basa baba god bless you tazodaro bebi but still thanks anka bebi onaka inini zvandakuita panapa chirega inini ndinogara kumashure kuna timba timbokurukura tine nyaya dzakawanda dzekukurukura zvinzwa ka saka ndinogara zvanga kumashureko urinatsunzwa zvinhu zvokutaura zviine njere here iye waofa munhu lift chete saka ngatingomutakure tongomudhropa patida kudhropa topfuurira mberi nerwendo rwedu kwete zvese zvaunotaurira izvo handi ndakuudzere kuti tine nyaya dzakawandisa dzatidao kurukura saka kuti ndizobhendesa mutsipa wangu ndichidaika azviite manje unogona kuzondirwadza saka zvinei zvichida tichinyatsotaurirana face to face saka chirega ndinogara ukandika bebi gara ako pana pande enda kwacho handi ndozvauri kuda thanks bebi dzimba akomanaka zvikadarowa kuti nyatsogara takagumana You don't know why it's going on.
Magadizo nyizizi. Tiri kwedu magadiwo. Aiwa handri nani zvangu. Sister, hamuti muri kuenda kuba. Ndokuenda pa mashops apo manga matichi. Wo pa mashops pa tiri dzi apa. Mhm. Ah, ini ipinda izvo sister. Ndamari. Ah, namboti badharai ndatipinda ini ngo kusidza zvinyi pa mashops. Serious? Eh. Urukuzi yetira weka. Sawa batandasi. Urukuzi batira. Muza, sisa ni pama gara apaka, ni matekira amekitaka. Na chungo kumpo ngupunzo kuti mbezi, dini muno zitengira mega ya wati muna designer wenyuka, wa mungu enda mungu kuti ingo ndizaina yembe inazo ndifita. Kwa ya bie, mungu kutaseko? Aiwa yembe ya kanaka sister, muda ke makango zawa, makatungo iteka, neza muri zika, nika nato digeji, kuna to kwana kuna to fita chaiko chaiko. Thank you. Aiwa, muza tende zo nyi sister. Muna zotida kunza nakukunire pana apaka. Nango kuona isamwe else ka. Mutange njuzo yabuda mumvura iyi. Ai, mune muskanzwa munzwa. Ai, ndinzwa wakutaura. Eh? Uzoita apa nazo imagine kuti kana mune mvisa makabva kunoramba manje manje anaka. Ndosina katinda kunotopinda magumbe dzine bhutsuka. Bvazvisungira nehope. I'm sorry kana. Konyadza muri kutaura idzi dziri kumbonyatsoenda kupi kuzviko zviri kuitika panapa nai mamo nyari shwa kuda kundipfimbira umwe musikana pamberi pangu chiko ichocho naita mukundiitira zviko zvakuitika kunoku zvechii pambonga ndichikubvunza kuti dzanyaya dzedza muri kutaura ikoko imi taura nyaya dzenyu iko tisiye taura nyaya dzedu kunoku aiwa ka mutaure muchidaro ineni kubvunza handini ndiri kuda kuziva imi maregedza kubvunza nemhaka yekuti manga musiri kuda kuziva saka zvii zvamuri kundiitira panaimi chii nai asi murume mukuru kusakubvunza kusuda handisikuda but handisa kukangasa network yezvamuri kuita iko saka usazvinge network yezvatiri kuita kunoku chii kunewewe imi isuri zvenyu sisitanika ndatokanga kuzobvunzwa kuti zita renyu munonzani ini ndonzi Rutendo but shamwari dzangu dzinonditi Ruru Ruru kuti sizvinatsobuda here pakuti Ruru apa munogona kuisa namba dzenyu mufoni mangu mutozotaura pafoni because situation yemunomha handisikuipiwa mushi Aiwa kachindimirirai kana ivedwe. Ko namba dzamuri kuda kutora ndedzei nai? Ha? Hamusikundinyara nai miti kwa nemi murume mukuru imi. Mundikwanire muri kuzvinzwa imi. Jamani, bude mota mau. Jesus! Ko nai baba, handi handisanda svika kwa ndirukuenda. Rengwani manditakura wani zvakanaka makati munondisiya kwa ndirukuenda. Ko zvachinja futi. Rasta ndikuti bude mota mau, hamuta zvandikutaura here. Zvokushika urikina kuzosvika ka hazvina basa neni this is my own car unzwa ndiri mudzo mota ine ini ndinotizadza kuti svika ikaunda usasvike buda mota mangu naimi kana muchitaura zvakadaro pamberi peshamwari yangu ndokudikwa hamusikunyarawo munhu handinaye kunoku mundikwanire imi peshamwari ndikuti buda mota mangu mani yar kusaka pamatodzinga shamwari yangu here naimi ha ikazvakaoma nai iwe musikana chibva kundigara zvangu panzvimbo pangu ende zvakaoma zvamunondiitira shuwa ah nekuda kwemusikana uyu shuwa netsai tira shamwari yako wati netsai asikutaura chirungu panapa ndatitevera shamwari yako utari serious he netsai ita zvokukasika tera anzani amhino ngochiti anzani tera dzimboyo akatokumirira atoshaya kufamba naye kasikubuda mota mangu badha ingobuda izvi ega ingobuda ei
I'm going to go to the house. Gotcha.